Gora. Mukoma wangu vakasungwa. Vasungwa kudaro umurume abatwa pasamoni. Right. Murume uyu akataura ndi madzimai omukoma wangu akasungwa. Variko. Right. Hamsore changami. Right. Isu sinopunga pakasungwa mukoma wangu inini. Takatanga kugara kunga pane pawaigara kunga pa 500 meters kujowaika kukwachitsawo. Ndofunga amai guru akauya kumba. Katanga kugara nawo kumba. Chitanga kugara nawo kumba. Ndofunga amai guru ava taona mafambiro awo tanzwe kuti zvikuita amai guru nemurume uyu azvakumira zvakanaka. Tione nemhepo iri kufamba yakafambira mukoma wangu. Tikati ngatiende timokumbirana natezvara vangu kuti ngatibatsirane kumotsura amai guru wangu ava ndokuti mafambiro ari kuita haana kumira zvakanaka ndokuti chimofambira namukoma wangu akasungwa. Kunga amai guru akaenda kumba kwavo. Vaenda kumba kwavo pasina mazuva baba vakabatwa nemadzimai avo bhutsu dzavo trauzi ravo zviri kwasabhu vakuru avo ndomaziva ndinotoita sabhu kuchitsa. Pamusoro changamirira ndakateerera zvavari kutaura baba vandifunga tikamboendesana kwasabhu murume wangu atisungwe vari pamunini vakagara apa vachiudza kamwana kamwe kadiki kamusikana vachiti tichazokusapotai kana amai venyu vabva pambapa. Ina handipo mwana yati mama ndine kamwana kadiki kakwanisa gore musi wa 27 December. Mama ndozvataura chi bamunini. Apa nditienda kwaamai kuya katasvika amai bva ndaudza tikati bamunini anodhakwa hwawo. Ndifunga patenda kwasabhu kuchitsa wabva wabvunzwa baba wangu varipo naiva bamunini varipo havana kuenda. Zvikanzi nachitsa kuve kuti utaure mumamushoko iyayo wanga waonei kuna amai guru zvikanzi hapana. Atezvara ungobva wazoti ini mukuru ngaenda ndakakanganwa pandakakumisai parodhi paya madhezi abviwa kukoti kwemukomana kuti ndiuye kumba kwenyu nditaure kuti imbondichengeterai muroora wangu. Makore akapiwa mwana wangu awanda muroora wangu mwana mudiki vari atezvara vangu. Zvikana baba kana ipapa ndakamirira munouya zvikana achitsa koma mama kamirirei zvikanzi handichaenda vakomana ndivangu vakandimisa. Vabva vazoya kumba kwababa wangu wabva wati mukuru ngai imbotichengeterei mwana muroora wenyu imbotorai mwana wenyu kuti makore akapiwa mwana wangu awanda muroora wangu aita mwana mudiki anonzwa kuda varume. Ndapedza handitombozviziva. Handitombovasiva. Handitombovasiva baba. Kuvaona ndovaziva. Kuvaona kwete kuti kuti zvokutidanana. Handivasiva. Chandinoziva kana ndikoza kuti mwana wangu avakwasho wangu inendira mai kana chindiona akaroora mwana wangu. Pamusoro wedare panyaya iyi tingaswere kutendera kudai kana kugadzira nyaya pamusoro wedare tingaswere kutenderera kana kugadzira nyaya ava amai ava takanosvisana vasabu
iwo ndinorera kumba kwavo. But ndiri munguva yekuti ndaiti ndakaenda pamba ndobva ndati wabereki mukuonawo sei zvavaita hama yavo. Vachiti inini ndiri kufada ndiri kutsvagwa ndosigu mother ndiri kutsvaga chi anondiwana. Ndochokwadi ava baba vakauya pamberi pangu vakati kuonawo Sauri kutoona madzimai akuzeri mukoma ukaenda kujeriwe. Ndakati iwe Sauri uraiti here ava baba no shamwari yangu haisi problem. Ndofunga takagara navo amai ava munguva yakati kurei tiri pamwe chete. Patanga kuita zvakamusika kavo kana kwakabva mari atakuziva kuti vakazvifambisa sei vaita dhirirawo ava baba vachiuya tora mukadzi mani wina iwe sei. Ndokubva ndati mwabereki zvikuita maigofamba pazvina kumira zvakanaka. Ko madi kuti isusu naatezvara pamwe chete taonerana mudziyo uyu mudziyo atezvara. Ndofunga vabereki vakatadzawo kugutsikana nenyaya iyo. Takachovhera tiri mugaremo kupedzisira vazonatsokuzikanwa vachiona maiguru vachinwaho vari kubva vakabva vamhanya kunoudza atezvara vakati uyu mudziyo achakwanisa kugara navo vodzi pamba pa parizoti mangona zvofamba ndokubva ivo vanga vatenda kumba kwasekuru wavo kwageorge vandotsvaira ini vandifambisa nyaya yekuti ndairara pamusoro handichatoda kanizvokwa chigora kundakuenda kudhiri rangu zvokuva vakatangota midzi dzavo ava baba ava maya ndokundovati ava baba ndokubati kwavachiokwa namai ndokudenzera kumba kwasekuru wavo kwageorge tapret ndokwanga vakutogara ndokwanga vakutogara ndokuntonombatya idzi dzababava munhu ane muripo wake chokwadi chifo ndechekuti mudzimai watapera chioko naye tapera chioko vada kuedza kuti achidhikira vana vachochokwadi ava vakabata murume wavani muroro wangu vakashedzera ndakatuma musikana uyu mvana wangu ndakasiyiwe chimhanda ikoko murora ngonongo asina kushoma uye akaenda akasvika zvichokwadi akaona iri bakabaka uye akatiza asina kupfeka ndo vakasiya bhutsu netrausi nefoni zvikwasa bhizi zvipamamineti madzoka maita zvakanaka munomuona rinoende masaka sachizdari mukunoda kudzwa kwaona hauna kubatwa hakuna mune yako hakuna kudzako musikana ndipicha pokuchako musikana tauratiso amai amuna kuendere kumba kwako chocho amai abachakaita unoamsa 13 hapana mauroma unoamsa 13 achisa cheta tutaure nawo vanoinamiritsa avo nezvakabatwa toona yamdaimsa 13 mazuva chamati